Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the souls of man? Oh, you rescue the souls of man. Counselor, comforter, healer, spirits we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we hopelessly lost our way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Almighty, infinite Father, faithful in loving your own. Here in our weakness you find us, falling before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Toda kutenda Mwari anotichengeta, toda kumupa mbiri nerukudzo, nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Tinoimba nyasha dzake dzicharamba dzichitirindira, uye kuda kwake kucharamba kuchiitika muupenyu hwedu. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiku wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Mbiri nerukudzo dei zvingave kwamuri nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane zvakare nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda mupa mbiri nerukudzo nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Panapa nhasi unoyu zvatiri kuitaka, bvunzo iri panapa mizhinji yacho tinongoipindura randomly. Hatiti zvekusarudza. So by the end of the day ukaona usina kupindurwa mubvunzo wacho, tichaupindura rimwe gore unosvika chete, because tinongoita random. Zvinoita kuti tiite random kuitira kuti tisashowe favoritism kana kuti unoselecta uyu odai. Saka tinongoita random selection ndo iripo. Ende panapa patine random selection, toda kumbotaura mibvunzo yaiswa iyi nechikwata. Chikwata ichi hachisi kugara muno munyika. So by the end of the day, vanenge vakati one day vane mazera akasiyana, nekuti mibvunzo yangu uri one. So ndiri kuitira kuti nditi chikwata, kuitira kuti usazofunga kuti pamwe mukadzi wako kana kuti chii zvangu zviri zvichikwata. Saka mibvunzo yakabatywa into one, isiri yemunhu one. Saka dei Mwari angatiitire nyasha, atitendere kunyatsoona nekunzwisisa. Tisati tapindura mibvunzo iyi irapa, nditenderei ndirave
mukati mebhuku raNumbers first. Bhuku raNumbers chitsauko ndecha 22, ndiri kuverenga pavhesi ya16 na17. Rangu rinoti, vakasvika kuna Bharamu vakati kwaari, zvanzi naBharaki mwanakomana waZipori, usatendera chinhu kukudzivisa kuuya kwandiri, nokuti ndichakukudza. Number 1, ndichakukudza zvikuru, zvose zvaunondirayira ndichazviita. Naizvozvo douya hako unditukire vanhu ava. Ndodzokorora. Vanangu, ndoda kuti mubobata ivhesi yenyu iyi munyatsobata kuti iri kunzi kudii. Vakasvika kuna Bharamu vakati kwaari, ndofunga munonzwisisa, Bharamu aive muprofita, Bharaki akanga ari mambo. Saka zvinoitika ndezvekuti vana veIsraeri pavakanga vachibva kuEgypt vachienda kuKenani, imimi munoziva kuti kubuda kwavakaita muEgypt vakabuda nesimba guru. MuEgypt ndo makanga mabvunzwa naFaro kunzi, who is Jehovah? I know not Jehovah. Ndokumva Jehovah aita mashura nezviratidzo muEgypt zvekuti n'anga nevaroyi zvaiopareta zviri mumba make. Zvakaudza mambo kuti izvi zviri kuitwa naMozisi izvi hazviitwi naMwari vanogara nevanhu, asi zvinoitwa naMwari ari kudenga. Saka isusu hedu hatikwanise kurwisana naye, because simba rataakurwa naro iguru kudarika simba riri matiri. Imimi munozviziva zvose zvakaitirwa vana veIsraeri naMwari. Imimi munozviziva kuti vana veIsraeri mugwenga ndo vaya vekuti vati tine nyota, Mwari ndokurova chidombo, ndokubuda mvura, vakamwa mvura pachitubu. Ukanzwa Bhaibheri richitaura kuna vaKorinde, rinobva rati nekuti vakamwa kuna Jesu anove dombo raivateera murenje. Zvorevei? Zvoreva kudai kuti vana veIsraeri pavakabuda muEgypt, Mwari haana kuvakomanda kuti go, asi akaenda navo. Vanangu, ndoda kuti muzive, nyangwe Mwari achitaura kuvana veIsraeri anoti, ndivakirei tebheri nekuti ndinoda kuzogara newe. Ndoda kuti mubate pfungwa iyi inoti, ukanzwa mukomana akapfimba musikana, ndiri kupa semuenzaniso, akati inini ndinoda kugara newe, haasi kureva kuti ndiri kutsvaga accommodation. Kuizwire kuti kugara newe riri deeper than munhu ari kutsvaga pekuroja. Saka ukanzwa munhu achiti izvo, ndinokuda nekuti ndinoda kugara newe, ari kureva something that is deeper, which is the reason why tine assumption yekuti vanozviudzwa kunzi ndinokuda, vanozviudzwa ndoda kugara newe, vanozviudzwa ndoda kuroora, vanhu vane pfungwa yakasimba inonzwisisa kuti kana munhu ati ndinoda kugara newe ari kurevei. Saka vainterprete vachishandisa feeling, havainterprete vachishandisa subconscious mind, havainterprete vachishandisa zvavakaona, havainterprete vachishandisa zvemubhuku, havainterprete vachishandisa zvemufirimu. Vanointerpreta vachishandisa pfungwa yakagadzikwa pamusoro navo, nekuti panyika hapana vanhu vaviri vakafanana. Panyika hapana munhu mumwe akasikwa anofunga zvakafanana nemumwe. Mwari akasika vanhu vari different, so interpretation yekugara navo yakanga yakasiyana. Mwari manje paari kutaura, vanangu, I hope you get me correctly. Mwari paari kutaura kuti ndoda kugara navo vana veIsraeri, aiziva kuti vachamuda, aiziva kuti vacharohwa nenyota voda kumwa pana Jesu. Saka pavairova dombo, ivo vaiona dombo raingove shura. Chavasingazive ndechekuti Mwari akanga ari prepared kuti kana vachipiswa aiapia segore, kana auri usiku vachipiswa aiapia segore, kuti mugwenga rive umbrella kuti vasapiswe. Kana usiku desert rakutonhora aiapia semoto. Same Christ akanga achifamba naye oapia semoto. Kana vaane nyota onoapia sedombo. So by the end of the day, Christ was everything for them pavakanga vachifamba vachienda. Ende pavanosvika pamvura panonzi Mozisi tendeka mvura, zvikanzi mhepo ndokumva yablowa, yakanga iri kurudyi ikamira. Hazvina kunzi yakamira kuyerera, zvikanzi yakanga iri kurudyi yakamira, yakanga iri kuruboshwe ikamira. Vana veIsraeri vakapfuura nepakaoma. Why? Pamusana pekuti Mwari aiita shura.
rezvinofanirwa kuitirwa munhu naMwari zvaasingagone kuita iye kuti zvisazokonesa kuitwa kwezvaanogona. Let's hope vanhu vangu munondinzwisisa. Mwari ari kuitira munhu zvaasingagone iye, ari kufungira munhu zvaasingagone kufunga, ari kurongera munhu zvaasingagone kuronga, kuti kana munhu azopiwa mukana wekuita zvaanofanirwa kuita haazoti handizvigone because I am incapacitated. Saka zvakafanana nekuti opa munhu basa, panodiwa laptop orega kumupa laptop, ozomuendesa kuhearing kuti izosei basa risina kuitwa. Anokuudza kuti handina kuita basa because I was not properly tooled. Dei wakanga wandipa matools ndingade ndakaita basa, asi nekuti handina matools akanaka handina kuita basa. Saka hamugone kumeasure productivity kwandiri pamusana pekuti handina kushanda. Chakaita kuti ndisashande ndechekuti zvandinazvo zvinoita kuti ndishande hazvina kuzoitwa compliment nezvamunofanirwa kuita zvinondivhurira mukana wekuti pandinoshanda pashandike. Sekudai izvi unogona kunorara usiku hwose iwewe nemudzimai weko musina kutaura, zvekuti zvimwe zvaunotarisira kubva kwaari haugone kuzviwana, kwete nekuti zvinhu izvozvo haana, kwete nekuti zvinhu izvozvo haazvigone, asi pamusana pekuti iwewe hauna kumupa zvinoita kuti kana iye ofunctiona anofunctiona without limits. Why? Pamusana pekuti izvo the expectation from you inofanirwa kuita ground rinoita kuti zviitike. Saka hakuna munhu anotarisira nyama iye auya nematemba, uye hakuna munhu anotarisira matemba iye auya nemukaka. Zvataita zvinozongoitwa chete neunyanzvi hweabika poto kuti demba ridyike, kwete kuti demba rive nyama. Saka Mwari panapa nekuziva capacity yemunhu akamuitira zvaanga asingakwanisi kuita. Zvino chakaitika ndechinoti zvakaitirwa munhu naMwari wake waakanga ane relationship naye, anoti ndini murume weshirikadzi, anoti ndini baba vevarombo, anoti ndini baba venherera. Iyeye Mwari iyeye manje akati izvo inini ndinoda kugara neve ndive nerelationship, ndokuvaitira zvikuru. Saka mbiri manje yakasvika kuMoabhi, imbiri yekunzi kune vana veIsraeri vabva kuEgypt vaitirwa chakati nechakati nechakati nechakati, vari kuuya neikoko. Saka iye nekuti madzimambo aya aiziva kuti hakuna munhu anopefoma kudarika simba rinomupefomesa, hakuna munhu anoekta kudarika simba rinomudrive. Zorevei? Zoreva kuti iwo chimwari chavaive nacho vaichiziva, malimits acho vaichiziva, mashura azvinogona kuita vaiaziva. Saka pavakanzwa uyu Mwari uyu manje akanga akuuya nevanhu vachiuya naye nezvaari kuita, vakaziva kuti wavo Mwari haamire. Ndokubva vati regai tiite sei? Zvikanzi chiregai tidaidze muprofita anonamata zvakafanana nezvavanonamata, auye kwatiri atitukire vanhu ava. Ndo pari kudaidzwa ani? Pari kudaidzwa Bharaki panapa, nekuti kwakanga kwaane mbiri yekuti munhu ari kuuya uye aseta platform yekuti zviri nyore kuti ari kupefoma apefome, pasetwa ground, pasetwa stage yekuti nyangwe dofu haritadzi. Unoziva zvinoitika ukamutsa kwaya nevanhu vanorova music, ukamutsa kwaya nevanhu vane chipo, kunyangwe iwe usina chipo, ukanomira pakati pavo panenge pachingonzi Fame Faith inoimba, inini Machando ndingoripo. Why? Pamusana pekuti stage yasetwa nesimba remazuva abuda nemanotsi aimbwa nezvaitika ipapo zvinongoita zvinoabsorba utera hwangu, zvekuti nyangwe dei ndanga ndichida kutadza handigone kutadza zvinoita kuti zvese zvishaye basi. Why? Nekuti izvo zvangu zvamedzwa nevakuru. Saka panapa vana veIsraeri vakanga vaseterwa stage. Imunozviziva kuti pavakasvika paJericho, what they were supposed to do was just to go around it. Vaenda around it, zvinhu zvese zvaimba zvangoitika. Why? Because Mwari akanyatsomeasure akati ivo, this is what I expect from them. Saka nhasi uno patinenge chitaura vanangu, ndoda kukubvunza. Pandichapindura zviri panapa, ndoda kukubvunzai kuti vana vaIsraeri pavakabuda muEgypt naMwari, nyangwe Mwari achitaura naMozisi anoti, Mozisi enda unotaura nevanhu ava. Zvikanzi Jehovha ndikanovaudza kuti ndasangana naMwari wavasingazive zvinonetsa, nyaya yacho haitsanangurike. Zvikanzi kandachitanda pasi
ndomba akanda, zvikanzi bata ndomba chaita nyoka, bata rumenda ndokubata rumenda ndomba chaita chitanda, zvikanzi wazviona, zvikanzi zvikanzi next isa ruoko muhapwa ndomba isa muhapwa, ndokuburitsa rwaane maperembudzi, zvikanzi dzorera ndokudzorera, ndokumva aona rwachena, zvikanzi Moses chienda unoudza vana veIsraeri kuti based on this evidence ndiri kuti take off from Egypt muende kuCanaan. Maitiro andaita panapa hakuna umwe munhu anogona kuzviita. Zvikanzi naMoses panaka Mwari because ndaane evidence of performance. Saka ndakwenda kunoconvince vanhu. Why? Because me I am convinced and ivo vachave convinced. Why? Because the evidence dziripo. Number 1. Sei ndiri kudaro ndiri kuti pane vamwe vanhu ndoda kutanga kutaura kune vakuru venyu vakaroorwa vakapinda mumarelationship nekupaparika zvekuti murelationship mavo makanga musina evidence dzekuti vachanodya, evidence vachaenda kuholiday, evidence vachakwanisa kuve nemari, evidence vachadrive mota, evidence havazorohwi, evidence the relationship is not abusive. Pakanga pasina evidence to confirm that. The only evidence yakanga iripo ndeyekuti kudiniko, ndeyekuti murume wako, mukomana wako aiva akaomera, mukomana wako full of excuses, mukomana wako waimuziva, hapana evidence dzaivepo dzinoita kuti uti. Mind you, I'm not talking of promises, I am talking of evidence. Promises dzinozongouya kuzozembera pane evidence, but a relationship cannot be built on a promise where there is no evidence of performance. So by the end of the day Mwari akatanga ati inini chandichaita handisi kungokukumbirai kubuda chete, imimi mune kodzero yekubvunza proof yekuti tinoziva sei kuti tichasvika, tinoziva sei tichamwa, tinoziva sei tichadya, toziva sei tichaseka, toziva sei tichapfeka. And God provided the evidence. Apedza kuprovide evidence vakati tinoenda. But imimi manje chinoitika ndechekuti you are too consumed in physical activities, you are too consumed in infatuation, you are too consumed in daydreaming, you are too consumed on app, you are too consumed on watching films together, you are too consumed on dining together, you are too consumed of things that do not matter, and you don't even assess the evidence to say, yes, the promises I have heard, yes, the potential I have heard, but where is the evidence that when we get to Canaan, we are going to eat, or it will be promises and empty promises? Faith does not eliminate requirement ye common sense. Faith does not mean you don't examine. Even the truth, yakanzi taise vanhu veBeria, vaiti vapedza kunzwa, vainonzvera kuti zvataurwa ndizvo here kana kuti kwete. Zvaanga achindipromisa kuti kana tichinge tapedza kudanana iwewe chirega kuenda kuUK pamusana pekuti ndichakuchengeta. What is the evidence yekuti zvichaitika? What is the evidence zvekuti he is going to bring UK to me rather than me going to UK? What evidence do I have? I want to tell you young people, you don't base relationships on faith. Relationships are based on proof. Evidence. Saka vana veIsraeri manje papedza kupuwa evidence vachiuya ndo panorohwa uyu nehana manje. Arohwa nehana ndiye anochiudza akuudza muprofita waMwari manje. Panapa pavhesi ya16 akati zvanzi naBharaki mwanakomana waZipori, usatendera chinhu kukudzivisa kuuya kwandiri. Ndo number 1. Nokuti ndichakukudza zvikuru kwazvo. Zvose zvaunondirayira ndichazviita. Naizvozvo douya hako unditukire vanhu ava. Mind you, vanhu vaida kutuka vanhu vaMwari. Saka panapa zviri kutaurwa naBharaki manje ari kuti izvo, uya iwewe ndichakukomborera, uya iwewe ndichakupa zvaunoda, uya iwewe ndichakupa mari, uya iwewe ndichakupa hanzi zvese zvaunokumbira nemwoyo wako ndichakupa. Saka mambo akanga achiti kudii? Akanga achiti inzwa zvaataura nemazwi ake, zvikanzi hakuna chinhu chinofangwa kukumisa. Sei akati hakuna chinhu chinofangwa kukumisa? Akaziva kuti muprofita asati auya anoda kumbobvunza Mwari. Ende muprofita ari dependent pane zvekudya kuna Mwari. Muprofita ari dependent pautano kuna Mwari.
Muprofita ari dependent pakufara kuna Mwari. Anoziva kuti zvese zvinodependa naMwari. Saka muprofita akabvunza Mwari. Bharaka aitozviziva kuti saka auye. Muprofita akada kumbokonsulta Mwari. Bharaka aizviziva kuti auye. Ndokubva ati aiwa, iwewe chiregedza kunetseka nekuve naMwari. Zvawanga uchiitirwa naMwari ndichazviita. To include zviya zvaaiti no. Nekuti Mwari kaanoti paunonamata handi yese minamato inopindurwa. Hanzi Mwari anoti yes, this you can have. This for now I cannot give you. This I will never give you. Why? Because anokuziva. Zvikanzi manje na Bharaka akutaurira Balaam. Chichanakidza kana muprofita wangu. Kuprofitira kumba kwangu. Uuka uri kumba kwangu. Kuita basa rako uri kumba kwangu. Kuita zvese uri kumba kwangu. Ndoda kukudza kuti ndichakupa zvese without saying no. Zvese zvinodiwa nemoyo wako ndichakupa. Saka forget about God, because the promises that I have given are bigger than the promises that your God can give you. Just trust me and everything else will be in place. Ndo zviri kudzwa muprofita waMwari panapa namambo. Ende akazviona ndati siyaneni pamwe pesa akambobvunza Mwari akanzi kwete iye akapedzisira aenda chete nekuti mwoyo wake wakanga uchida kuenda. Apromiswa zvinhu nemunhu. Saka ndoda kukuudzai vana vangu, ndo zvakafanana nemarelationship. Unoziva mumarelationship, the reason why you live a sinful life, the reason why even if we say it, some of you continuously resist. The reason why vazhinji venyu muchifunga kuti the fact yekuti he is driving, he is going to take care of me. The fact yekuti he has money, he is going to take care of me. The fact that he has everything, he is going to give me. The fact that there is everything, ndichapesera ndane rugare. Iyoyo nyaya iyoyo iri kukubvisai pana Mwari. Zvekuti you ladies and you young men, at times you are prepared not to listen to God. Why? Because the promises of men are more lucrative than the promises of God. And the munhu manje ari kuti inini my promises are not conditional. I don't even assess capacity ndichakupa matarenda. Inini ndinokupa munhu wese 5 ndichitopfuura vamwe ndovapa 10. Handinawo ndichapa 1, handinawo ndichapa 2. Iwewe uchakomborerwa nezvisingaite. When you are in my presence, you don't need God. Vamwe vakoma venyu vabvunzei vakaenda vatinoti my young couple vachangosvika. Vazhinji vavo, all they had when they got into marriage were promises of men which were not centered on God. They never even went to God and say, Mwari, bank balance yatiri kupromiswa nemunhu uyu, moyo wake une zvakabhengwamo here? Uye mubhengi rake imimi ramakamuitira, ratinoziva kuti ndo maano withdraw. Mari yaataura nezvayo, nerudo rwaataura nezvarwo, nekei yaataura nezvayo, nekunzwisisa kwaataura nezvako, nekushaya hasha kwaataura nezvako, zvirimo here mubhengi? Kana kuti munhu ari kungovimbisa on face value, but mubhengi musina chinhu. They never bothered to ask. They trusted belief without proof. Kana titi faith, you trust without reservation, does not mean you believe without proof. But vazhinji vecho ukatarisa, ndeyekuti izvo wazopinda mumba unoti munhu achinja, nyamba hapana chachinja. There was nothing in the bank to warrant your presence there. Ende mwe pati yandinoda panapa, akati achifamba manje akatasva dhongi kaakuenda kumapromise ake. Dhongi ndomva rataura. Saka dhongi rataura manje, Bharamu ndokutanga kudiscussa naro. Ukatarisa Bharamu akati kumbongoro, nokuti wakandidadira, dai ndaiva nomunondo muruoko rwangu, ndingadei ndakakura pakarepo. Mbongoro ikati kuna Bharamu, ko ine handizi mbongoro yenyu here yamakatasva makore enyu ose kusvikira zuva ranhasi? Ko ndaigara ndikuitirai saizvozvo here? Iye akati kwete. Uri kuona munhu nedhongi rake vari kutaurirana. Chisina kubvunzwa naBhalaki ndechekuti, ko iro dhongi razotaura sei? Nekuti iro harina capacity yekutaura. Ukoona dhongi rotaura, zvinoreva kuti pane chiri kutaura mariri. Ukoona dhongi roti mamuka sei, zvinoreva kuti pane chakukwazisa. Ukoona dhongi roti ndinokuda, zvinoreva kuti pane mweya waribata. Saka iwewe zvinofanirwa kuitika ndezvinoti, paunodhila nedhongi iri, unofanirwa kudhila uchiziva kuti hazvisi mukapasiti yedhongi kuita zvondoitirwa nedhongi pano. Ko sei dhongi razobhihevha richidai? Ndakupinda mubvunzo.
Uyu ari kundibvunza anoti amene kunze kwenyika kwavari ina handiko. Matauriro ake musikana wechidiki, asi kunyika yaari is not a Christian community. Inyika isina maKristu akawanda sevari kuwanikwa kuno kwatiri. Saka ari kuti munzvimbo nemunharaunda yaari akada kuroorwa nemuKristu zviri kungoreva chinhu 1, haasi kuzoroorwa because hakuna. Saka munoti kudii pavanhu vari muscenario iyoyo ne-unequal yoking? Ndo mubvunzo wekutanga. Chechipiri ari kubva aenderera mberi achiti pangove pasurface akubvunza kutsigira, ataura scenario yake kuti kandi izvo zvinhu zvinganzi chivi here kuti munhu aroorwa nemunhu asingazivi Mwari. Endi wabvunza wamazuva ese wamunoziva ingawani kune maKristu atori worse than vasiri maKristu. So iyi nyaya iyi kai yaramba ichingodzoka mugangu. Iyi nyaya iyi haisi kubuda mupani, iyi nyaya iyi haisi kubuda mupoto. Zvorevei? Zvoreva kuti iri kunzwikwa nenzeve, iri kutadza kupenetrata pfungwa, iri kunzwika nenzeve, iri kutadza kuaffecta reasoning, iri kunzwika nenzeve, iri kutadza kureconcile nelifestyle, iri kunzwikwa nenzeve, iri kurwisana nozvinodiwa nenyama, iri kunzwikwa nenzeve, iri kutadza kuraramika yekuti kudiniko roora munhu anotenda zvaunotenda, yekuti kudiniko roora munhu anobvuma zvaunotenda, yekuti kudiniko roora munhu anonzwisisa setup yako, yekuti kudiniko roorwa nemunhu anonzwisisa setup yako. Pamusana pekuti kudiko zviri munhu handi zvaari muchimiro, zviri munhu ndezvaari nechemukati. Ende chemukati chinobva pamacultural values, chemukati chinobva pamaspiritual values, chemukati chinobva on how we are structured, chemukati chinobva pamabeliefs. So you cannot separate man from his beliefs. Saka pfungwa iyi iri kuita seinorwisana nawo nereality. Pfungwa iyi iri kurwisana nezviri paground. Vana vedu vari kubhiliva kuti you can marry anywhere, you can marry anyhow, it does not matter. The fact yekuti vari kuti muchechi hamusisina vanhu kwavo haizi nyaya iri based on statistics, inyaya iri based on justification of a position that has been taken, and iyi yakusenzeswa as proof yekuti ndo zviri kuitika. Asi futi handisi kuti hazvisi kuitika, zvinoitika kuti bhaibheri rinoti regai masawi nezviyo akurirane. So scenario yandaanayo inini, yandaanayo mupfungwa dzangu, maonero andaakuita, mafungiro andaakuita, ndichinzwa mubvunzo uri panapa uyu uri kundiburitsira pachena kuti kutaura tingataure, but chiri kutinetsa ndechinoti imimi munoti dananai vanhu vezvigure muri kuzvigure, dananai vanhu vechechi muri kuchechi, dananai vanhu vechitya Mwari muchitya Mwari. But that is not the reality on the shop floor. Why? Because our objective is marriage. And if I look around and there is no marriageable material, dambudziko rangu randaanaro nderekuti this principle inondikonesa kuenda kumarriage, yet chinonzi marriage is independent of the participators. This is what it meaning. Uyu munhu ari kuti inini ndanga ndichida kuita soka kuvaka timu yangu yevatambi vebhora. Zvino chiri kuitika ndinonyatsoziva kuti ndiri kuda mastriker, ndiri kunyatsoziva ndiri kuda madefender, ndiri kunyatsoziva ndiri kuda goalkeeper, ndinonyatsoziva ndiri kuda midfield. Asi kwandiri vebhora ndavashaya. Sezvo ndiri kuvashaya ndakungotora chero vanhu as long as ndaane team kuti ndiende kucompetitive soccer. Chinhu chisiri kufungwa ndechinoti, chiri chaasiri kufunga ndechinoti chiri kudiwa iwewe netimu yako is not presence musoccer field. Chiri kudiwa iwewe netimu yako is not kuenda kuma Olympics. Chiri kudiwa iwewe netimu yako is to perform. Mubvunzo ndewekuti zvinobatsirei
kubuilda team isingaperforme oenda nayo nekuti wane team ongove necontentment in a team, even though imimi basa rakipa wenyu nderekungonhonga mabhora mumaneti muchimhanya naro pasenda, muchinhonga mura maneti muchimhanya naro pasenda. Don't you realize you have built a team? Yes, but it's not a winning team. So imimi dambudziko ramunaro patiri kutaura nenyaya yemarriage, muri kufunga kuti tiri kutaura nenyaya yemarriage tichingoconsider pamwe pano panogara murume nemukadzi, tichingoconsider vamwe vanhu vati I do, tichingoconsider vanhu nekuti vabvisirana mari. Kana tiri kutaura nenyaya yemarriage tiri kutaura nenyaya ye-ideal marriage. Kana tiri kutaura nenyaya yemarriage tiri kutaura nenyaya ye-winning team. Kana tiri kutaura nenyaya yemarriage tiri kutaura nenyaya ye-functional team. If what you want is the presence of a man, or what you want is the presence of a woman, this is not the marriage that we are defining according to God's principle. According to God's principle, the marriage that we are discussing according to God's principle is a winning and functional marriage. Toziva kuti vazhinji venyu chamunongoda is being present in school, even if zvinozobudapo zvichiratidza kuti you never absorbed anything. So we are not just talking of a relationship. Kutora vanhu vaviri tongovasanganisa tovakira mumba vopota vachiburitsa vana tobva tavati mane marriage. This is not what we are talking about. We are not talking of a union isina ma-results. We are talking of a union in ma-results. Saka imimi problem yakunetsa ndeyekuti izvo muri kutaura nenyaya ye-presence of two people of opposite sex as though that is what builds marriage. It's not like that. So for marriage to be functional now, Mwari ari kuti izvo, handiti manzwa vhesi yandataura, ari kuti dongi by nature haritauri, ukaona rataura riri kusvikirwa. Ende kusvikirwa is not a condition. Kusvikirwa kuri kungodetermina status panguva iyoyo. Nekuti imimi munozviziva kuti munhu anosvikirwa anonzi ihomwe yasekuru kana kuti homwe yambuya. Kana ari homwe yasekuru kana homwe yambuya, hazvireve kuti for the rest of your life anenge angori mucondition yekusvikirwa. Zvazvinoreva ndezvinoti kana mbuya vane zvavaakuda kugadzirisa, vanosvika paari. Paunosvika paari, ari mucondition iyoyo, he or she is no longer what you thought he or she is. Akutongwa nesimba rakasiyana revamwe. Saka zoreva kudai izvi. Haasisiri ari in charge. Haasisiri ari in control. Zvaakurarama handizvo, idongi raakutaura. For example, iwe unoziva kuti murume wako, mukomana wako haana mati. Iwe unotoziva anoswera achigocha nyama nekumadoro. Asi iwe unoziva kuti makuseni ega ega ndiye anokuperekedza kuchechi, kusunday school kana kusabbath school. Ozoya kutokutora after church. Iwe ndoda kukubvunza, hausi kuona here kuti idongi raakutaura? Sei achiuya newe kuchechi? Sei achikutora kuchechi? Imo muchechi maasingapindi. Iko zvinezvi uri kunzwa murume mukomana wako waunogara naye anoti, of course everyone believes there is God. Kana neni ndinombonamata. Ndoda kukubvunza, ndo kunamata kwakanzi kuchaendesa vanhu kudenga here kamunamatiro kake? Sei dongi raakuprofita? Sei dongi raakutaura? Sei Balaam akumhanya kuna Balaam? Ari kunyatsoziva, I am going there for the incentive. I am pretending because of the incentive. This is not who I am, but I believe I can manage the relationship. Haasi kuti relationship ichamanagwa on this principle. Ari kuti izvo, I think I have the capacity to manage. Iwewe dambudziko rawaakuita manje nderekuti uri kuti kanotarisa kutakshop yake, ona hanenge ari kuimanage zvakanaka. Otarisa mota yake, ari kuigeza zvakanaka, ende kuservice iri kuenda. Otarisa imba yake, ari kuitsvaira zvakanaka. Obva wafunga kuti the same art yaari kushandisa kumba, the same art yaari kushandisa kubasa, the same art yaari kushandisa kulecture, the same art yaari kushandisa kusurgery is the same art that is required per marriage. As long as he is professional as an engineer,
He will be professional as a husband. And you are forgetting kuti no, izvi dongi harigone kuzviita kana riri dongi. Rinotoda kutanga ratombosvikirwa. Kusvikirwa is not the normal condition yemunhu. So vana vangu ndoda kuti mugare maziva pamubvunzo yenyu yamunobvunzai nezvese zvamunotaura kuti ndakambosvika pane imwe nzvimbo umwe musi taenda kunoona bhuru wedu tainamata tese nemukadzi wacho, saka taenda tichinoita maprayers. Isi hatina kuziva kuti bhuru uyu mukadzi uyu akanga amutora kwaakanga amutora. Aiuya kuchechi because akanga achida kuve compliant. Saka takazosvika umwe musi bhuru ndokurwara ndokumva afa. Saka ndobva tachiti chiregai tiite zvataisiita mazuva ese zvekuenda kumba kwabhuru wedu tononamata, of which shirikadzi iya inenge yakutoda more prayers than zvayaida. And the first day we got there, akatibudira pachena mukadzi uyu, ndo zvandofarira kuti aitaura chokwadi. Akambva atiudza kuti muzive kuti umwe wenyu akumakuva uko. Saka musazoramba muchifungidzira kuti tinoramba tichiita zvaakanga achiita, hasisipo. Hurumende yachinja. Saka paaiti hurumende yachinja, akanga achireva kuti vana vakasiyiwa nabhururu vaanofunga kuti they will be soldiers in the army of God, they are no longer. Vaifunga kuti they are going to be raised on spiritual values, no more. Hurumende yachinja. Ende yachinjiswa nei? Nekuti akabhabhatidzisa vanhu vasina kutendeuka. Vakanga vari convinced by love kuti this is the right thing to do. Vanangu, we are controlled by what we believe, no matter what you think. Pane vanobhilivha mumasvikiro, irreligion. Kuna vanobhilivha muna Mwari ari kudenga, irreligion. Kuna vanobhilivha mun'anga, irreligion. Kuna vanobhilivha muzvikwambo, irreligion. Vanoziva kuti kunamata. Iwewo paunopfugama kuti nekutsanya uchinamata kuti Mwari ndipei mari, ivo vanongoenda unotemwa nyora wobviswa chigumwe 1 chekumakumbo woenda pagolf wototanga kuita shura mari ichuya. Kwaari kuwana kwemari yemunamato nekuwanikwa kwemari isiri yemunamato zvakangofanana. Asi iwe kwauri unozviziva kuti iyi inobva mune zvinhu izvi haina kufanana. Umwe musi ichamuka yakuda mukadzi. Mukadzi ndiani? Mukadzi ndiwe. Sana vanozvipakira ipapo, hongu muchambodya mari yauya neshura. Asi kana shura iri roda mukadzi, uzive chinhu ichi, ndiwe unenge uchirova double. Ndimi mai. Ende futi zvazvinozosiyana ndezvizvi. Enda kune vamwe vako vakaita tsika yakadaro. Ndezvekuti kana chakuda futi mukadzi chinoda wese. Hamuzoshei unenge wawe zvinhu. Hauzobudi unenge wawepo. Zvakadhisaidwa nei? Wakaevaluata murume. Ndomva wakanganwa kuziva kuti when you marry a man, you have married all that he believes. Usati kana murume aenda kunotora chikwambo ndechake, ndechenyu. So by the end of the day, when you are making decisions, you must know spiritual decisions are the ones that run life, whether you believe it or you don't. It is what we believe. It is what we accept as right. It is what we accept as valuable that determines how we think. And when you walk into my life, I will still believe in what I believe. Saka panyaya iyi Solomon chaiye, the wisest man on earth, hakuna umwe achazvarwa nemukadzi achasvika pakuchenjera pana Solomon. Solomon aive tourist attraction. Solomon akapiwa uchenjeri husingaite. Bhaibheri rangu rinoisa pachena kuti akazorora imwe shasha yepaEgypt ikamutsautsa kubva kuna Mwari, akamupa njere, akatanga kuvaka nzvimbo dzakakwirira, vanhu vachinamata Mwari asingazikanwi, audzwa nani? Nemukadzi. Ndoda kukuudza, when a woman sits on you, common sense takes leave. Saka Mwari akagara azviziva kuti zvinhu zvichazonetsa, asi imimi muri kuzvitora simple. Zvinhu zvenyu izvi muri kumboevaluata sei? Anza dzenyu idzi muri kushandisa macalculator api? Imimi, how are you getting to it? Muri kuita sei? Kana Mwari akataura kuti chiedza nerima hazvidyidzani, hazvidyidzani. Whether uri kunyika isina vakomana kana kuti uri kunyika kune vakomana. Whether uri kunyika iyo yechikristu kana isiri yechikristu. Kuve kunyika ikoko iyo yaye kwakwe.
isusu hatigone kuchinja principle to suit where you are. Vanhu vandakagara navo panapa vese hapana kana ane mazoe ndaakunzwa nyota vangori nedoro. Saka pavanhu vakadaro kunenge pasina mvura unoita sei? Yafai. Number 2, uyu anoti iyi nyaya iri kunetsa iyi inyaya inokonetsa mazuva ese. Idzi shasha idzi dzakaroorana idzi. Mukadzi akanga ane shamwari dzake, mukomana anga ane shamwari dzake, ndomva vawirirana kuti umwe nemumwe anochengetedza shamwari dzake sezvadziri. Ndo zvavakawirirana ende hazvina chekuita nesu. Saka vachengetedza shamwari dzake sezvazviri. Pane ma-challenges ende havana problem. Vari kungobvunza kuti what do I think about friends brought into a new relationship or into marriage vari kubva from the past. Inini chandingangokupai advice ndeyekuti izo every relationship will operate on the basis on which it was formed. Kana vanhu vakanga vachiwirirana, kuwirirana kwavo kuri kugocha kwenyama, that is the basis of their relationship. Kana vanhu vakanga vachiwirirana vachidiscussa ma-relationship, that is the basis of their relationship. Kana vanhu vakanga vachiwirirana vachidiscussa zvamwari, that is the basis of their relationship. When they cross over into marriage, the basis of their relationship will remain. If it conflicts with the basis of your relationship that you have built in marriage, you will get conflicts. For example, if the basis of their relationship vaigara vachicompare ma-ex, kuti John anga akanaka pane zvakati, Peter anga akanaka zvakati, Ruth anga akanaka pane zvakati, ndo dzaive discussion dzavo kwavakanga vari. Kunyange vazoroorwa vanonodiscussa vana Ruth nana Peter because ndo yanga iri basis yerelationship. Usazoti hazvina kunaka. Why? Because that is what keeps them ticking. Kumbotaurana tasi papa musi uya Father Pros vakatozotudza kuti zvakati nezvakati nezvakati, that is the basis of that. Zvakafanira kuti panonzi tiri kuita Old Boys Association pamazowe. Varita Old Boys Association vari kutaura nenyaya yevaive pamazowe, vanoziva zvemazowe. Vekuti kana vakutaura ilanguage yepamazowe, hauzoti ngavasangane nevekunyazura, nekuti ava vane zvavo zviri determined by that community. Saka vana vangu imimi muri koko vechiyoung couple, ndoda kukuudzai kuti principle inonetsa manje ndeinoti ma-relationships mamwe aya basis yayo inogona kutadza kunoreconcile nebasis ye-the new relationship. So iwewe manje problem yaunozoita ndeiyi. Unditererese imi muchangosvika. Problem yamunoita ndeiyi. Ndiri kuda kukutora iwewe semunhu ari upright. Ndokutora iwewe semunhu ari sober. Enga ane very sober attachments. Maive mune very progressive discussions. Maiwirirana zvinhu zvinoendeka. Zvokuti ndo vakatobatsira kuronga kusvika kwauri. Zvokuti those relationships are of value kwauri. Problem yaunogona kuita manje ndeye kufunga kuti my partner aivewo nema-relationships akadaro. Why? Because uri kufunga kuti environment yawai operata maari ndo same environment yawai operata maari. Saka conflict inozouya manje when this relationship does not bring about what you thought a relationship should bring. Ndo panonetsa. You can't then evaluate the depth yes ma-values evanhu vese vari kuwirirana nemurume wako kana kuti evanhu vese vari kuwirirana nemukadzi wako. Saka allowing all of them to come in, you have allowed a lot of unknowns into a problem. And iwewe unoziva kuti ukapiwa a mathematical problem ikaita too many unknowns inonetsa kusolva, because values of one unknown is dependent on the other unknowns. Saka ma-unknowns akawanda hamuude nesamo.
Saka inini what I would recommend ndezvekuti munhu ngaachirega kuuya nema-variables nema-unknowns akawanda into a relationship when also he has also unknown areas in him that you have to discover. Zvinozokunetsa manje to solve his unknowns coupled with the unknowns of 4 other people that he has brought into this relationship. And those 4 other people may also be of the opposite sex, who then, because they are not in this relationship, who may then be showing, giving an expression yekuti, you are not being sensible. And they are sensible because they can allow this. Yet the reason why they are allowing it is because they are not building what you are building together. Their assessment is based on emotion. It is built on a world of fallacy, a world of fantasy. When in real life you are in the real world. Saka vachaita kunge vanonzwisisa, yet kunzwisisa kwavo havasi kuziva what you are building. For example, muruda kuvaka imba yenyu pa wetland. Momva mati imimi kumurume wako. Ngatirege kungodira concrete pasi apa tisina kuisa simbi. Ngatiendei tinotenga simbi tiiti. Murume wako mvataura kuti no, it's a waste of money. Munhu wese ari kuvaka pakadai. Iwe kuti no, ngatidai so baba wemwana. Iyo mvati now uri too expensive. Imba iri kuvakwa nevamwe $1,000. Iwe unoda kuti ndispende 20,000 ndichivaka. Omva aenda unodiscussa neshamwari yake. Kuti ndine mukadzi wangu ari kumba uko. Ari kuda kuti ndivake imba ye 20,000. Uya mvati kwaanopengera anoda imba ye 20,000 hanti nyange 1,000 togona kugara. Inini yangu yatotogara ndakavaka ne 1,000 nditse house pane chinoshorekere pamba pangu. Taasiri kuziva ndechekuti aiwa yake project yanga iri pamusoro peruware asi yako iwewe iri kuma marshlands. Yake project yanga iri pamusoro pe concrete. Yako iwewe iri kunovakwa mubani. Saka kana wakupa kuitwa comparison manje uyo anonzwisisa, anoziva kuti mari inonetsa, anoziva kubudgeta, haadi zvinhu zviri expensive. Asi haasi kuziva kuti no, decision yaitwa based on what he is doing, what she is doing kumba kwavo zviri different from there. Saka zvachidaro manje every time when you have an argument yako iwe unoita kunge usinganzwisise, unoita kunge usina musoro because uri kunokombewa nevanhu vasiri kuvaka chamuri kuvaka. This is the way it is. So no problem inoitika number 1. Because your problem inoitika number 2. You never know whether the relationships dzakanga dziri kumasure dzakanga dziri sober. Now, and iwewe for the benefit of doubt, you then say, pane kuti ndide kunodziprova kuti dzai dziri sober or dzadzisiri sober, ndichapedza upenyu hwese ndichiteera vanhu vako, ndopedza upenyu hwese ndichistadha vanhu vako, ndopedza upenyu hwese ndichistadha shamwari dzako, ndopedza upenyu hwese inini ndakutoita kuti ndova basa rangu. Pane kuti izvo mavariable asandinetse ari kumbodei nekuwanda kwawo. Unondiigireiko timu yebhora ine masubstitutes indatokudza kuti ndine mamwe maplayers ikonze kuti akunetsana manje nokuti anotamba ndapi. Saka zvanga zvakanaka, why do you want to invest a lot of time studying people who have nothing to do with the establishment that you are building? Why then don't you agree to say, guys, we need to have a set of friends dzinoabide by this principle, and then you start all over again. Handina kuti shamwari dzakaipa, handina kuti you should live in isolation. That is the challenge yatiri kunyanyisa kuwana kwamuri vanhu vachangosvika ndeyekuti makakurira mumacommunities akasiyana. It would have been easier if you lived in the same community or attended the same church, muchicongregate pa same congregation, where his friends were known to you and your friends were known to you, and you can guess the basis of their relationship to yanga iri yezundi, yanga iri yechakati, even in that scenario zvichinetsa. Takavaona vanhu vaimba vese, munhu achiimbisa kwaya ine vasikana 6 vake, ndo vanenge achiti izvo ndiri kuya nemafriends angu, kana kuti tine kagroup kedu kataimboonako paseke central takuda kukarevive nekuti tasangana tese kuSouth Africa. Asi haasi kukuudza kuti kaive kagroup kataiimba, asi vanhu vacho vandaimba navo vese vanga vari vasikana vangu. Kakuda kuuya kachinzi kaimbe, iwe unenge wakagara pasi uchiti vavava, uchiti shuwa murume wangu aiimba zveshuwa achiimba nekagroup kake, saka vakuda kukavhura iko zvinezvi. Chausiri kuziva ndechekuti izvo probability
yekuti adzokerana ne1 out of 6 is higher. Ndakambokuudzai last time pane vamwe wandaitaura navo zvikanzi izvo hareka ningotaura straight vaimba kunyazura uko zvikanzi takuda kusangana vanhu vese vakamboimba kunyazura timutse kwaya. Ndikamuudza kuti imi taikuzivai kuti makasangana vamwe vari maboyfriends nemagirlfriends makuda kumutsa kwaya zvamakanga muri ikoko motanga kuimba. Saka ishu iyoyo ndeyekuti munhu ari kuda kumutsa kwaya anogona kunge ari kutonemweya waMwari, anogona kunge ari kuda kutoreviva the past, anogona kunge ari kuda kutodrive spiritual component one hard. But the problem inonetsa chaasiri kuziva ndechekuti izvo the future, the past will become present and the past may ruin the current. Saka ina advice ina handidi zvinhu zvonetsa zvikuda kunetsa uchizoda kuita algebra uchida kuita geometry kuti uone kuti izvo maangles achakamira sei, shamwari yacho iri kutaurwa ndiani, yakamboita x yake here, yakamboita chii, wakutozvipa basa risina musoro nevanhu vasina basa. Ndofunga yafai. Asi imi munoita zvamunoda because makachenjera ndokuzivai. Endai munoita zvamunoda because nharo dzenyu ndodziziva. Endai munoita zvamunoda asi ndoda kuti ndikuudzei. Mamwe marelationship ari kumakuva akaendeswa kumakuva because people made decisions carelessly. Uyu ari panapo uyu anoti murume haadi kushanda, anoswera paapu achipromisa vanhu vari kuZimbabwe mari amene kwavari ikoko. Yakaoma idzowo mukadzopfeka amene pamwe dzotopfeka sutu dzogara dzotanga nekuti pamwe dziri kuintroda kuzitora ndatimboti dziri kuUK dzotanga kuudzwa maproblems ari kuZimbabwe. Idzo hadziende kubasa, madam ndo ari kuenda kubasa. Dzomba dzavabvunza kuti maproblems iwo ari kuda mari, madam ndo ari kubasa. Idzo hadzina kuenda kubasa, dzakagara. Madam vauya dzomba dzazovatsanangurira kuti kumba kune problem A, B, C na D dzinoita mari yakati, saka ngativatumirei mari iyoyo. Ende kwaari kuzvisa pasi pemurume kunoreva kuti mari iyoyo inofanirwa kuenda, asi idzo dzaswera dzakagara dzirapo. Inini zvandingangokuudza ndezvizvizvi, ndiri kutaura nemi madam ndimabvunza mubvunzo. Varume ndoziva kuti muchapopota, munongopopota but zvinongoperera pakunyora, hapana chinochinja. Iwe usanetsane nevanhu vanopromisa. Aita twake ndiwo marume. Usapinde kunzwa kana kuteerera promise yemunhu asingagoni kuifulfill. Hakuna munhu anoti shamwari yake youya yoti izvo ndiri kukumbira kuti undipe $100. Iye anoziva kuti haana kana sendi, oti regai ndimbopinda mumba ndimbotaura namadam kuita kunge zvinonzi mari yacho iripo, akuda approva kubva kuna madam. Haikuna kumbofa wakapinda munyaya dzakadaro. Murega munhu atanga tunhu twake aite. Koya imi varume usati kana wavarayirwa waikokoko oti izvo rangu basa chari hansani ndariwana. Kana watobuda munyika basa rese rarako, unoita riripo panguva iyoyo uchimborarama. Asi handimbozivi kuti muri kuita nezvei kwamuri kugara ikokoko, kwamuri kuita kuti zvinhu zvidai. Munhu ngaarongeke uye musasiste munhu kuvaka macastles in the air when there are no proper foundations. Anozojaira. Ndagara ndichikuudzai kuti izvo ukabikirwa derere usingadyi derere, imbo wataura kuti derere handiride. Haikuna kugara une vanhu uchidya derere uchivanyepera kuti kamhiripiri chakacho kamaita apa kari kubva kanditi kaa pamoyo, ndobva ndanyatsofunga ndiri kumba vanokupama futi derere mangwana. Saka whatever zvisingaite ngazvibva zvataurwa kunzi hazviite, zvisiri kuzoita hazvisi kuzoita, zvisingaitike hazisi kuzoitika. Apromisa ngaadhiliva, asingagoni kudhiliva ngaadzokera anopfudza macorrection ake. Inga ticha zvitaura wani paaipinda muklasi kuti akaona pabhodhi pakanyorwa aiti anyora apa ndiani, tobva tataura ndinhingi zvonzi uya udzime basa rako. Zvazingamboendi klasi yese ungonodzima basa rezvinhu zvemunhu. So by the end of the day umwe nemumwe ngaaite sezvaavimbisa. Uyu ari kuti izvo ariko ikoko kwaElizabeth sekutaura kwahanzadzi yangu kuchando ikokoko.
ari kuti mukadzi wake is not thankful. Handizive kuti ari kuti is thankful kudii, ndichaitaura nekufunga kwangu. Handa kudza kuti ndezvegrupu iri, handizivi kuti pachechi here pavazviita kana kuti zvanyorwa pari papi vakazviunza paplatform pedu. Zvamanzwisiro andaita ini ndeyekuti murume ari kuti ndakaenda nemukadzi kuUK. Mararamiro aakuita mukadzi uyu kuUK ari kundiratidza kuti she is not thankful, because dei ndisiri ini ndakamuendesa kuUK angadei asiko. Inini ndinoti ukatora mbavha ukaiendesa kudenga, usafunge kuti ichafara zvokukanganwa kuba. Inonobira ikoko, because yagara iri mbavha. Saka kuichinja nzvimbo hakuna zvakunochinja. Ndofunga yafai. Saka ndinokukumbirisai nemweya waMwari, pamunorarama kwamunorarama muri, kwamunotonga pamunotonga muri, pamunochengetedza mhuri dzamunochengetedza muri. Zviri munyori wandinofarira anoti zviri nani kuona tigers in a tree where there are no tigers than to fail to see a tiger that is actually there. Now zvazvaireva ndezvinoti zviri nani to be called kunzi iwewe uri extreme whilst in the right direction than kunzi uri very accommodative when you are destroying what you have. Hakuna munhu anoti nditange ndabirwa ndizoisa jurawo. But the way we structure our values, the way we structure our families, the way we discuss and do things, we are also putting a wall and protecting our relationship. Asi chinonetsa ndechinoti muchaita mamwe madura ekuti nyangwe gonzo harise effort kupindamo. Zvino kuti mujuru urimo, makonzo arimo, nehamba dzirimo, uchese chinogona kudya chirimo. So ukachidaro manje, you will be too busy where you were not supposed to be busy. Saka let's make sure our relationships are gated and walled. Handiti kwa munorarama umu, munotonzwa dzichiadvertise kuti tine dzimba dziri kurendeswa in a gated and walled community. Vari kurevei, it's much more secure. Even relationships require the same. Without kuremedzana, without kuchengerana, there are some things zvinongonzi dei izvi tasiyana nazvo kuitira ramangwana. Sekudai izvi. Yes, mwana wepa next door anoda lift mazuva ese. Asi nekuziva kwandinoita murume wangu nemanakiro akaita musikana wepa next door nekuve lusi kwacho kwaari. Iyi lift club iyi inozopedzisira ya permanent. Why not have no lift club? Muzukuru wako anoba ndiye conductor wekombi yako kana ndiwewo. Ngatinamate. Maita yenyu Mwari rumbidzwai nekusingaperi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Akure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku uri kupera kwakuda kuedza usacheme kurumidza mutevere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza. Muimbi werwiyo anotaura pamwe chete nezuva dikani achiti kure sei kumusha
ari kunzunzutira, ari kuvavarira kuti anopinde mukati memazambara, ari kuona makomo nemachinga edenga, ari kuona mumi mukati memakomo, ari kuvavarira achizuva tsoka. Rwendo rwareba, kwabviwa kure, asi kunoendwa pava pedyo. Simba rava kuita serapungudzwa nekuda kwekureba kwerwendo. Saka anoimba rwiyo achibvunza kuti kwasara mamaira manganiko kuti tipinde mukati memazambara, kwasara kwakareba zvakadiniko kuti tinoona tenzi namuponesi tichimuona usu neusu. Vadikani, mukati mepasi rino tadzungaira, tapota-pota, mukati memarinda, mukati mezvipatara tichirwarirwa, mukati mekuparara kwemichato, vana vasingateereri. Kure sei kumusha, tinoda kuzorora, tinoda kusvika pana tenzi namuponesi wedu. Vadikani hama, hakusisiri kure kumusha, nokuti murindi anoti kunze koda kuedza. Tava kuvavarira kupinda mazambara, nekuda kwaizvozvo ngatichitsungirira, tinozorora tasvika. Usazorora tichiri mukati menzira mudikani, asi ngativavarire tipinde mukati memazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatibatanei nemuimbi werwiyo tichipinda nekuvavarira kupinda mudenga idzva nenyika idzva, munogara kururama, musina kusvimha misodzi, musina kupungura mhere, musina kubatwa maoko, hamuna kana nechirikadzi, hamuna zvibibi, hamuna kana utera nehurema, hakuna chero chinovhundutsa nechingatyisa. Tichapinda mukati memazambara. Tinofanirwa kuti iwe neni tipinde tiri tose vadikani. Ngativharei maziso tinamate, tichivavarira musha unouya. Ngatinamate vadikani. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwetariro, tariro mhenyu, tariro inofadza, tariro isinganyadzisi. Tafamba rwendo rwakareba, tinonzwa kuneta, tinonzwa dzimwe nguva kukahadzika, tinosangana nezvakawanda, asi tinotenda nekuti musha wava pedyo. Tinokumbira muchitipawo simba Jehovha rekuti tichipinda mukati memazambara. Tikokorodzei, tisimbisei, tikurudzirei, tisimbisei, tipinde mukati meruponeso rwenyu. Tinonamata Ishe, toda kuponeswa tose nemhuri dzedu, toda kuponeswa nevatana nevadiki vedu, tinoda kuponeswa tose takaringana. Tinokutendai Mwari nekuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwerudo rwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda, zvino nokusingaperi. Amen. Kumusha ozviedzo zvakapera, tisu tasvika kumusha.